Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Nyaya dzanetsa mazuva ano vazhinji vanzwa nekutifonera vanzwa nekutaura nenyaya dzekuti tine zvipo zviri matiri, tine zvipo zvakasiyana siyana, asi hazvisi kuzosvika pane vamwe vatiri kuona pamasocial media. Vamwe vatopa nemazita kuti honai ningi anoti ane chipo chemanjuzu, honai ningi imhondoro yekwakati, asi zvinhu zvavo zvinenge zvichifamba. Zvinoreva kuti vanhu ivavo vanenge vakagadzirisa chivanhu here, vanhu ivavo vanenge vaine zvavanenge vakamboitawo here kukudziridza zvipo zvinenge zviri mavari. Inini ndaingovati handikwanise kukupindurai nekuti rangu basa munongoriziva, changu kufambira makohwa nekubata maiki ndichibvunza kune vanhu vanenge vachinzwisisa nhau dzine chekuita nezvipo, nhau dzine chekuita nechivanhu chedu kuti zviri kumbofamba sei muchadenga. Sekuziva kwamunoita, kana ndine nyaya dzakadai ndinopotera kuna Apostle Monalita ndonyatsovabvunza tokupai mhinduro dzinokugutsai mhinduro dzamunonzwa kuti aiwa apa ndapindurwa zviro kwazvo. Apostle makadi ndiri pangu Elizabeth wakadi ndiri nani kuri sei kunoku pamwe chete nebasa raMwari? aiwa kuno kuri right. Ndanzwa kubva paya patakaita maprograms aya, ndanzwa nekufonerwa naye Eliza muchadzokera reniko kwa Apostle ndechingoti ndipei questions, ndipei zvese zvaminazvo, pandinozongoenda ndonosvika ndichita sei ndichivabvunza. Pane vamwe ndofunga masvondo maviri apfuura vakatotifondera vachiti inini ndofunga ndine chipo ndine manjuzu ari pandiri, asi zvinhu zvangu hazvisi kumbofamba. Ndinoona vamwe vanobva vati tinonoisa maraisi nemawaini kumvura zvinhu zvedu zvofamba. Inini ndinokwanisa here kungonoisa zvangu, zvinhu zvangu zvobva zvandifambira nekuti ndakazvidiscover patoo ne2 years asi hapana chati chafamba. Apostle, tingati zvipo izvi pane zvaunofanira kuzoita here, kana kuti kana watongonziwo namadzibaba napapa nani une chipo chiri mauri ichi zvakutongoita automatically, kana kuti pane maprocedures anofanira kutevedzera? Okay. Right. Kuve munhu wese ane chipo Elizabeth ndo chinhu chekutanga handiti, but zvipo izvi zvinozongosiyana siyanawo zvazvo handiti. Umwe anoburutsirwa zvakati shomekei, umwe zviri pakati nepakati, umwe zvakawanda, umwe zvakawandisa handiti ka. Right. Depending nebackground yedzinza rako handiti ka. Right. Chinhu chinoitika ndechekuti chipo, kana wanzi une chipo iwewe pauri, chakuda kuti ugare pasi. Chipo hachidi vanhu vanopaparika vane dzungu, hapana kwaunosvika. Chipo hachidizve vanhu vanoda kumhanyisa mbiri handiti ka. Unotozwa kuti uchapunyutsa imwe wosara wakabata imwe chete handiti ka. Saka chipo iwewe waziva kuti une chipo mauri, zvaakuda kuti ugare pasi udzikame handiti, wochiona kuti right, chipo changu iko zvino kana kuti hachisati chamanifesta anything muupenyu hwangu handiti, hapana chandati ndanyatsoona, because vari kuva munhu anodaro kuti ini ndinongonzi ndine chipo Apostle, but hapana chati chamanifesta handiti muupenyu hwangu chinoratidza kuti ndine chipo handiti ka. Right. Iwewe waona zvakadaro kuti right, ini ndiri kungoti pese pandasvika mune chipo, pese pandasvika mune chipo, but ndiri kutambura, kana kuti hapana chandati ndanyatsoona. Kurota kuno vamwe utoti anenge achiti kurota chaiko haatoroti handiti, but anenge ari kuudzwa kuti kana kuti you are a great prophetess or a great prophet handiti, but pamwe kutorota pamwe asati atanga kuita sei kurota. Meaning pane zvinenge zvakaitwa, nekuti kutorota munhu unotanga kutorota uri kamwana kadiki chaizvo handiti, paunenge waugona kutotaura paya ma4 years chichi unenge wakutorota handiti hope. Saka ukaona uchisvika kunoita munhu mukuru hauroti, asi pauri kungosvika uri kuudzwa nyaya yechipo iyoyo, pawasvika unenge wakatsikwa chipo cheche handiti, chakaonekwa maybe uchitozvarwa uchibuda mudumbu ramai vanhu pavanouya vachita makorokoto paya handiti, pane vamwe vanotopenyerwa woona kuti mwana azvarwa uyu handiti ane chipo chikuru handiti,
saka anogona kutorerwa chipo ichocho achitori mudiki. Saka panenge paakuda kuti iwewe waona kuti pesa pauri kufamba uri kuudzwa kuti nechipo but hapana zvawati waona zvechipo zvacho iwe pachako. Handiti paakuda kuti ugare pasi wotsvaga kuti ndonanga papi pane munhu anogona kundibatsira, bo zvinhu zvechipo hazvinyanyi kudi kuti unomhanya kuenda pavanhu vane ubatwa vaiva vanoshereketa vakaromba vanobata mabasa akaipa upombwe mhondi chinyi. Handiti hazvidi. Chipo chinoda kuti uende pamunhu akachena. Unozviona sei kuti munhu uyu akachena? Handitika iwewe zvaunofanirwa kuita ndezvekuti namata zvipe nguva yekumbonamata uchikumbira kuvadzimu wako kuti ndine vanhu ava. Ndozvinoita vamwe Elizabeth kana vanouya pano vanotaura kuti apostle hatimbodi kunyeperai, takanyora mazita evanhu vatinoziva. Handiti saka tanyora mazita takatanga kunamata tichikumbirira tichiisa bute redu pasi tichibvunza kuvadzimu wedu kuti toenda kupi pavanhu ava. Handiti asi zita renyu handiti ndo rakabuda iroro. Saka iwewe munhu ndozvaunofanirwa kuita. Unogona unotoratidzwa kunyange kana wanga wamboona kuti pana Apostle Monalita. Handiti pana ningi usangomhanya kuna Apostle Monalita. Handiti tanga wambozvipa nguva yekunamata kukumbirira. Handiti Mwari nevadzimu ndiye here munhu wamuri kudawo kuti ndiende anondibatsira. Handiti wega unogona kuroteswa. Handiti unogona kana kutongonzwa spirit yako iri kuramba ichidzoka chiti kuti pane uyu enda pane uyu enda pane uyu. Handiti chisimuka woenda wonoona kubatsirwa kouchaitwa kuitira kuti chipo chako chitange kukuratidza chimanifeste mabasa acho pauri, chamanifesta mabasa acho. Pane pamwe Elizabeth pokuti munhu ashingirira saizvozvo, vari kuvanhu vakadaro ashingirira saizvozvo, ashingirira chipo chaita seichazobuda, chipo chazviratidza. Handiti munhu anotanga kufarisa runzwa Elizabeth, atanga kukomborerwa zvinhu zvaakufamba. Handiti angava ari mabhizinesi ari kuvhura mabhizinesi ake ari kufamba, kunga kuri kubasa apuromotwa adini adini. Handiti zvinhu zviri kufamba, mari dzaakubatika zvino, akutenga mota dzaanga asina. Handiti akuita zvese, akukwanisawo kubudawo maweekends achinodyawo kumabig restaurant achidini, akukwanisawo kutombotravela out for holiday. Munhu akutanga kufarisa. Handiti munhu akutanga kufarisa zvaaita kwekutanga kuzoti kana kuti ndinomuka eli ndokumbirira ndonamata ndodii zvese zvino zvisingachaitwi. Handiti munhu akungomhanyisa mablessings aya aaichemera. Handiti pane kuti adzoke kwazvakabva, kuti aiwa inini ndikati fare ngandidzokere kwazvakabva, ndikati fare kwanditi tiri vanhu venyama. Eka nyama inodawo kudii? Kumbofara. Wafara waenda, handisi kutaura kufara kwekuita upombwe, kwekuita mabasa akaipa. Ende ndo zvimwe zvinhu zvinokanganisa zvipo zvevanhu izvozvo. Munhu chipo wachishingirira wadii? Handiti unenge waakufarirwa nevanhu waakudi, nokuti kana wanga umbori murombo pamwe hapana aida kuti anga achitamba newe, kana kuti hakuna aikucheuka pawaifamba netsoka. Nawo waakudhiraivha waakudii? Vanhu vakawanda vanocheuka. Handiti then waakufarisa paya. Handiti waakutanga kuita mabasa akaipa eupombwe nekudii. Handiti zvinoita kuti chipo chako chinombokupa maoni kuti zvinhu zvawaakuita izvandizvo, zvinhu zvawaakuita izvandizvo. Handiti saka munhu kana apinda pakufarisa kwandataura kwekwe haazozivi, anotanga kuti shamwari dzaanga asingambozivani nadzo panguva yematambudziko anodzitsvaga. Handiti akudzunza futi muupenyu hwake, ndo dzaakutanga kumuti next week tinenge tiri papa, next week tinenge tiri papa, next week tinenge tiri papa. Ende vanhu vaunenge uchiwirirana navo iwavo
vamwe vacho vanenge vasiri kufarira kubudirira kwawaita. Vanogona kutotanga kutoita work against you uchifunga kuti tiri kushanda tiri pamwe chete. Handiti? Wozotanga kuona manje zvinhu zvako zvakuita sei? Zvakutanga kudonha. Zvakutanga kudonha. Zvakutanga kuita sei? Kudonha. Saka ndo mafambiro anoita zvinhu zvechipo. Chipo chinoshandirwa. Handiti? Chipo chinogadziriswa. Wachigadzirisa, handiti, chiwe loyal kuchipo chacho. Chirega kuzoti iwewe kana wanzi ita zvakati. Famba wakadai Elizabeth uchienda nekudombo shangu. Iwono chikwetsi. Inini nhasi ndagara ndoda kuenda kunotoni inini. Izvo ndichazosvona nerimwe zuva. Handiti? Zvatoratidza kuti iwewe hausisiri loyal kuchipo chiya. Regera izvi zvauri kuita. Handiti? Unoziva here kuti chipo zvachinoita chinogona ngokutsiura chinhu kana chawakufarira sitiri kuchifunga kuti hachina basa. But chipo chinogona kuona kuti izvi zvakutikanganisa. Kuti panguva yedu yetoda kuuya kuzokomuniketa newe iwewe. Tichikuudza kuti ita so. Iwewe unenge uri busy Elizabeth uri pasocial media. Handiti? Saka pamwe chipo chinogona kutombokuudza kuti izvi ganhura izvi. Rega kuzvinyanya izvi. Handiti? Zve-social media. Then iwe unenge uchizoti haiwa kana social media handizvo chaizvo. Apostle ndanzomuchitaura kuti zvipo izvi kana wazopiwa wakomborerwa waita maprocedures ese anofanira kuitwa, waenda unoona apostle, waenda even kwese kwawafungidzira kuti aiwa zita iri randazoisa ndorapikwa kuti ndokwandikufanira kunogadzirisirwa chipo changu, zvaita zvinhu zvakufaya. But vanhu ivavo futi same vanhu ivavo apostle vanozouya futi vakuti ndakangoita 2 months chete zvinhu zvangu zvichifaya ndobva zvazongotanga kudhakwa. Inyaya here yamuri kutaura yekuti munhu anenge akufarisa akumba hachatodzoki. Vanhu vanongoti baba vangobuda vachiti vari kumboenda kugomo, but azonzoti vaonekwa kana kwarera uko vari along Norton Road uko vari kutofara zvavo ikokoko. Asi achizoti vaenda kugomo here ndokufarisa kwacho here, kana kuti Mwari anogona kuti iwewe ndakupa chipo ichi iwe wakutochimisuse. Mumwe munhu anenge akutoti ndinamatei kana kuti ita izvi zvisiri izvo zvaanenge audzwa. Ndokukanganisa kwavanenge vachiita here zvinozosvika pakuti Mwari ati aiwa inini Mwari nevadzimu tinotora zvinhu zvenyu. Right. Ndizvozvo Elizabeth kuti munhu akagadzirwa, handitika chipo chake zvinhu zvaakufamba. Inini ndinotozoti pavanhu vese vanobatsira, handitika vane zvavanotoudza munhu, handitika kuti iwewe ndapedza. Bhozi matara anosvika pakupetwaka uchibatsira munhu, hapana paunoramba uchiti munhu dzoka mangwana. Munoita mastages anodikwa ese kuitwa, handiti mupedza. Maakuchimirira manje kuti munhu anga achipa maupdates ake zviri kudai. Handiti? Right. Ipapo pakuti zvinhu zvatambanuka ipapo ndo panorasika vazhinji. And the devil I think ndo paanoshanyira vazhinji. Miedzo ndo painouya kazhinji. Handiti? Ndo saka muchiona zvichinzi munhu kana asina mari anenge ari right. But kana azoone mari, kana mukada kuzvitarisa kunyanya kuma-African people, handitika kazhinji kacho nyaya dzatinonzwa ndedzekunzi munhu paanga asina mari akanga ari right zvokuti, and airadza kuita mwoyo wakanaka, airadza kudii. But paakazongobata mari akabva anotsvaga umwe mukadzi, kana kuti akatoramba mukadzi wake waakatambura naye, handitika right. Kozoita futi zvepamwe pokuti hazvisi zvokuti varume wega, kune vakadzi futi vanodaro, handiti kuti murume kana kuti atambudzika naye, handiti achimuupgrade achidii, handiti then unozoona kuti kune varume vaya vamwe vari kukomita suicide, vari kutadza kuzvitambira, handiti vamwe vanenge vakuzokomita murder, handiti atadza kuzvitambira kuti munhu ine kwandakabva naye ndikamusimudzira ndikadii. But nhasi zvinhu zvanaka, handiti ininiwo basa ndamira basa,
handiti nondiri kusangana nenyaya dzakadaro. Kune varume vanofono vachitotaura kuti apostoka inini ndakangoti ndichibuda basi mukadzi akabva atanga kusabatika pamba handiti kutosvika akabva atoita move out handiti kuti handigari nerombi asi inini pandakamuroora anga asingashandi ndikatozotomuendesa kuchikoro anga akagumira kanoti form 2 ndikazomuendesa kuchikoro ndini akatoita form 5 yake form 6 ndirini akaenda kuyunivhesiti ndirini ndiri kuita zvese handiti but nhasi ndangobuda basa handiti munhu abva ati handigari neromba handichengeti murume handiti saka unozoona kuti vanhu ivavo zvinogona kumbowafaira nguva iyoyo handiti yekuti iwe wasiya rombe handiti kana kuti iwewe uri murume wafarisa kuti uyu mukadzi wakabva naye pascratch haachina basa uyu wakunotorana nevamwe vanhu uku handiti chinoitika ndechekuti unombosiyiwa naMwari nevadzimu wakadaro handiti zvomboita sekuti zviri kutonyanya kukufaira handiti but izuva rimwe chete rezvinongoti handiti rezvinongokata zvekuti unoshaya kuti ko chii chaakuitika handiti kune murume umwe akanditi aposto izvozvi ndakazowana basa handiti mukadzi uya akuchinetsa manje kuda kuti ngatidzokerane saka ndakamuudza kuti haisi imba yakadaro handiti kuona iti mangwana futi ndikabuda basa futi uchabuda futi womboenda unofana nevamwe varume ndawana basa wodzoka haisi imba handiti saka paakutosvika pakuroyanwa nekudini kudzokerana neni chete sei waakuramba kudzokerana neni handiti saka zvinhu zvezvipo ndoda kutaura ndichiti zvinoda kudzikama uye zvinoda kufamba vanhu tichiziva kuti wedu this universe ine zvizhinji mairi handiti hakuna musambonyeberwa nevanhu vangu vakangobata bhaibheri vava kutaurira kuti achikutaurirai chete zvino mubhaibheri there is more to that bible handiti because bhaibheri rakanyorwawo nevanhu handiti isusu kana taakufamba nemweya tichifamba tinenge taakuti tine zvakawanda zvatinenge tichipiwa handiti saka nyaya iripo ndeyekuti munhu kana une chipo chako wachishingirira chako kufaira wavhurirwa iwewe zvakanaka waakukomborerwa ramba wakadzikama handiti ramba wakadzikama usateedzere vanhu vakaromba handiti usateedzere vanhu vari mumacounts usateedzere vanhu vari musatanism handiti nokuti chinoitika pavanhu vaya ndechekudai vanogona kunge vachiitaita zvinhu zvavo izvozvo zvekuti mari chinyi vachifulasha zvavanenge vachiita dzimota wati handiti but nyaya inoitika ndeyekuti ukazotarisa vanhu ivavo vanonge vachibata mabasa akaipa ekuti vanhu mune mutozviziva senyika kutoti uyu kaakangani achinzi akabatwa handitika achiita upombwe uyu kaakangani achinzi akabatwa achiita upombwe uyu kaakangani akabatwa achinzi kana kuti akaba handiti anobaka nadzimota anobaka nachikana chii handitika right asi munhu yeye munoramba muchiona achiita sekuti zvinhu zvake zviri kuendeka handiti saka vanhu ivavo vanenge vachiziva zvavari kuti hachisi chipo chiri muropa rangu ndakaromba ini saka ndine zvinhu zviri kundishandira saka hazvina basa kuti apomba here aita zvipi iwewe zviite une chipo chakachena chechokwadi chawakaberekwa nacho chiri muropa ugotanga kuda kuzviteedzera izvozvo uona kuti hapana kana kuunosvika handiti hapana zvinhu zvese zvinotanga kuenda mudondo zvese vanhu vaya munozoona kunzi rarombe rekupedzisira inyaya iyoyo unenge wavhiringidza chipo chako ende kana midzimu naMwari vakatsamwa handiti vanotombokurohwa neshambo yekuti uchambogara kwezvimakore kana 5-10 years uchimbonyatsosafa chaizvezvo handiti kusvika wadzoka panzvimbo uchizvikorekta pauri kusafa ipapo makore iwayo uri kuzvikorekta handiti kuti paya handichapadzokeri futi pakati paya
handichapadzokeri futi, pakati paya handichapadzokeri futi. Saka chipo chinodzodzoka wanyatsobikwa chaizvo chaizvo, waakuziva kuti inini hangu handidi kufarisa, handiti ndikadai ndosanwa kudzokera panzvimbo kuzoti inini ndosanwa kupota ndichikumbirira, ndosanwa kupota ndichinamata, handiti yes. Pane Apostle munhu anogona kubvunza kuti ndinoziva sei kuti ichi chipo chandinacho? Right. Kuti uzive kuti une chipo, ndambotaura ndikati zvipo izvi munhu wese akaberekwa ane chipo, asi zvakasiyana siyana zvipo zviri muvanhu. Pane vanenge vane zvipo zvinongovatungamirira mumabasa avanenge vachiita, handitika. Pane vane zvipo zvekungochengetedza mhuri yake, handitika. Pane vane zvipo zvekurapa, handiti, at the same time zvichichengetedza mhuri and futi zvichigona kukomborera kuvhima kushawa, handitika, pfuma. Saka vanhu vane zvipo zvakadi zvakasiyana. Saka iwewe unosanirwa kuidentifya kuti chipo chiri pauri ndechei, handiti. Saka kana ukaudzwa iwewe pawaenda kunobatsonza mune chipo, bvunza kuti chipo chei, handiti. Uyezve kana mati ndine vavhimi vashawi, handitika, ndevekuti vaite sei, handiti. Ndevekungovhima chete vachishava chete here, kana kuti pane zvimwe zvavanoita. Uyezve ndinosanirwa kunge ndichisvikirwa here, ndinosanirwa kunge ndichiprofita here kuti vange vachiopareta pandiri. Zvinhu zvinosanirwa kunge vanhu vachibvunza mumatare mavanoenda, handiti, kuti chipo chinonyatsoopareta sei mandiri, so that iwewe unofamba nelaini rako uchizoti aiwa inini chipo changu ndechekundichengeta. Bo zvimwe zvipo zvakaburutsirwa kuchengeta iwe wacho kutanga nekuchengeta mhuri yemumba menyu chete chete, handiti, zvisina kuti kunze uko kana kunze uko kana kuti chii. But vamwe vanhu vari kurasika kuti paanongoudzwa kunzi nechipo akutongofunga kuti chipo chekubatsira nyika yese, yete zvisiri izvo. Chiri chipo ndopaunozoona kuti vanhu vanopera so mufamily, handitika. But mune munhu ari kunzi mune munhu ane chipo, mune a great prophet or a great prophetess or mune mugarwi mondoro svikiro, but vanhu vachipera, meaning munhu iyeye chipopa chakaburuka akamhanya, handiti, kuda kunotsvaga mari kunze asati atanga abatsira vanhu vemufamily, handiti, asati atanga arwa nehondo dzemufamily, ndo panorasika vanhu vakawanda ipapo. Takatarisa Apostle, ndanzwa muchitaura kuti pane zvipo zvokuti unofanira kungobatsirana, pamwe chipo chako ndechekubatsirana nemhuri. Tingati here pane vanhu vaive kuti paanozotanga kuenda kana kuti kumasowe akunobatsira vanhu kana kuti machechi waya echizvino zvino aya, iye achifanira kunge chipo chake chiri chekubatsira dzinza rake chete. Ndipo here patinozoona kuti munhu iyeye chipo chake chinogona kutadza kubudirira, tongonzwa kuti vangoshanda shanda kwe2 months, ko profeti vai vakazoenda kupi naimi, ko vai vakazongoti zii chii chakaitika. Ndizvo here zvinoita kuti chipo ichocho chitorwe nekuti hausi kugona kuchishandisa pachinofanira kunge chishanda. Yes, chipo chinogona kutotorwa zveshuwa. Ukatozotoona kana umwe wemudzinza mako, handiti, akutonzi akusvikirwa nedzimu ranga riri pauri. And ndopo munozoona kuti vamwe vanogona kufunga kuti kana kuti kuromba kwakaitwa kana chii, kana ndakatorerwa chipo ndakazoita sei pamwe akandifambira, handizvo. Iwewe pachaburuka pauri uri kuchishandisa here nenzira yachiri kuda, handiti, bosi chipo hachingoburuki kuti ungochigarira ka, aiwa, chinoburuka nemabasa, handiti. Saka uri kuchishandisa here zvachiri kuda, uri kuteedzera here zvachiri kuda, handiti. Hauna here kupfekwa nemweya wepride, because Satan ndo zvaanoita pavanhu vane zvipo. Devil anisa
spirit of pride handiti ende kana aisa spirit of pride hauchabvumi kuti Elizabeth ati apostle makadini ndinopedza ndakuroterai ndobva ndati no handitombodi hope handidi zvekuudzwa hope gara nadzo ndichanamata inini ndichaunzwa asi kana ndiri munhu achiri kubvuma kushandiswa nechipo changu ndinosanwa kuteerera taura Elizabeth varote handiti ini ndochiona kuti hope dzako hadzisi kuda kundimanipuleta here kana kuti ihope dziri pachokwadi handiti and kana ndaona ini ndakutoona kutoti hope dzemauriro adzaita ichenjedzokai handiti ndinosanwa kuti ndidai but kana waane pride unenge usinawo uchateerera handiti unenge ungozvidza kuti inini zvangu zvichava pandiri but chinoitika ndechekuti devil kana akuisa that spirit anobvumidza mhepo yakaipa yawakanga warwa nayo ukakunda kuti idzoke futi isvogara handiti pauri saka unosara zvako kuti ndiri mugaro patogara mhepo yakaipa handiti saka unozoona kuti haichina cheichada chekuti iwe unge uchiita chedzinza rako kuti unge uchibatsira vana vamai vako unge uchibatsira kana kuti family yako handiti vanhu vakakutenderedza mweya uya nokuti mweya wakanaka unenge watosuduruka handiti unokusiya uri empty pobva pachipinda mhepo dziyadzi dzawakamborwa nadzo dzikasara saka panoda kuchenjererwa ipapo pakufamba nemweya pakufamba nechipo kuti chipo changu ndiri kuchigonera here chipo changu pandiri kunzi muka ndiri kumuka here pandiri kunzi kana kuti tsanya ndiri kutsanya here handiti pandiri kunzi siya ichi ndiri kubva ndasiya here kana ndiri kuti aiwa ganimbochibata ndozoona kuti zvinodi ndozochiregera mangwana handiti saka ndo zvinhu zvinoda kutariswa izvozvo ndo zvinhu zviri kukanganisa vanhu vane zvipo yes. Pane here apostle pekuti munhu unogona kuenda kunobatsirwa kugadzirisa chipo chako chauinacho chawaidentifya wega wozotosvika ikoko pamwe uchine chipo chako chekuzvirotera uchibatsira vamwe uchitokwanisa kuinterpretera vamwe madreams kuti ukaona zvadai zvinenge zvichireva zvakadai. Pane here pekuti unogona kutozobva kwawaenda kunobatsirwa ikoko usiku hwacho zvakuenda mberi hauchatokwanise kurota zvawaita mazuva ese zvichireva kuti chipo chako chinogona kutorwa zvichida nemunhu kwawaenda kunobatsirwa ikoko. Right. Zvinoitika pakubatsirwa handitika nepakumira kana kuti kwemadreams kana chii waenda kunobatsirwa zvinodhipenda kuti waenda kunobatsirwei. Kana unge une hondo iri kukurwisa handitika unotombomiswa kurota nekuti pamwe unenge uchiitwa kunzi hondo dzacho dziri kuitika handitika mumatare emweya umu handiti dzinogona pamwe kukutyisa wotozogona kana kuti kuregera kunobatsirwa nemunhu wechifunga kuti minamato yemunhu yakashata handiti but ndipo panenge patori nechi breakthrough yako. Saka madreams anombokatwa handiti akatwa but haasani kuzopfuura 2 weeks asati adzoka handiti it's 1 week madreams aambomiswa paine hondo dziri kurwiswa mumatara emweya umuchichichichichi then dzodzoka handiti 1 week maximum 2 weeks handiti hope dzinombotomiswa zvokuti unogona kungoti but ndarota sandichazivi handiti ndarota sandichazivi but ngazviite maximum ye2 weeks chete hope dzako dzaakutanga kudzoka but ukaona dzapfuura watopinda mu1 month kusina hope kana chibva waziva kuti chipo chine zvachakatoitwa chakabatwa kuya kwakaenda unobatsirwa. Saka unosanwa kuti ukurumidze kuona kuti waita zvimwe zvinhu hazvimbonetsi zvekusunungura hope kuti dzidzokere panzvimbo utange kurota futi utange kuona kuti okay zvakadai handiti asi zvinoita here kuti ivavo zvakare tingadai takati zvichida kwawaenda kunobatsirwa ikoko zvichida ndikwana papa zvichida ndikumapostori zvichida vaenda kunana aposto
vanogona here kutora chipo ichocho sekutaura kwamuri kuita kuti chinogona kubatwa votanga kushandisa zvipo zvevanhu vanenge vauya kuzobatsirwa vaya vachishandisa zvipo zvedu kungava kuprofita kana kuona kuti uyu munhu ane dambudziko rakadai uyu anogona kuporeswa vachishandisa zvipo zvisiri pavari. Right, izvozvi zvakatonyanya mumachechi umu. Handiti zvakanyanya mumachechi kuti mune makagara makaungana kudai muprofita kana prophet wemapendecostal chechi waya kana kumapostori ari kutoshandisa zvipo zvenyu pakuprofita. Ende ukada kutarisa vanhu ivavo vanowanzopika vanhu vane zvipo zvekurota, kuratidzwa mavision, vanhu vane zvipo zvekuprofita anoda kuti waende kunogara kumberi, handiti kufrandi kudhuze naye. Saka anenge achishandisa zvipo zvavo izvo zvachitoprofita nazvo. Pamwe iye chake chinenge chakasiwoneka kudhara dhara pasisina. Panenge pasisina. Saka apostle takatarisa ipapo pakuti zvipo zvinogona kutorwa munhu angazive sei kuti ndofunga kune vanhu vaya vapostori vasingagutsikane nekubatsirwa kwavanenge vachiita. Zvichida nhasi auya kwaapostoli Monalita abatsirwa dambudziko rake ranga rane 6 years ranga rane 7 years obatsirwa ende zvinotora nguva nekuti sedambudziko ranga rane nguvawo zvinoita zvichienda zvichipera nenguva. Asi munhu iye agutsikana anenge achitoti dambudziko rangu dai rapera nhasi kana kuti dai chipo changu chagadzirwa nhasi ndibva ndatonoita mari sekutaura kwaunenge uchiita vamwe kuti sei zvangu zvisiri kufamba. Mangu anobva ati arege ndimbopotera hangu pamadzimai Eliza apo zvaapostoli zviri kuita kuti nonoke. Anozoziva here manje kuti chipo changu chakecherwa kupi? Hapana, vanhu ivavo ndo vanhu vane confusion zvekuti ende mukada kutarisa vanhu ivavo ndo vanhu vanofamba vachirwisanisa vanhu vemweya, handiti nenyaya yekuti paasvika pese anenge ari kunyeya kuya kwaakabva kuda kutsvaga dzvene, handiti but kana uri munhu ane wisdom ramba usanyepere kupembedzwa nemunhu iyeye, handiti ingotaura kuti baba, amai, sisi, mukoma, budhi, panapa ka ndepano, handiti panoti apostoli Monalita, handiti ka right kwamakaenda kwese handidi kuzvinzwa ndiri kuzova chaizvo kuti makafamba, handiti ka but handidi kukunzwai muchitaura mazita evanhu papi pano ndo zviri kukushayisai breakthrough, handiti chinanganai nezvepano tobatsirana. Vanhu ivavo vakatokubatsiraiwo zvimwe zvinhu, pamwe makava muri suppose kufa asi nhasi muri mupenyu muri kufamba masvika pano, handiti I think tikadaro sevanhu vanobatsira zvinotibatsira kuti vanhu ivavo vanofamba vachitsvaga rubatsiro pese varegere kutirwisanisa. Nekuti munhu unofamba kudaro apo waenda hausi kuda kumirira kuti aiwa rega ndimboona, handiti because iwewe pautobatsirwa pekutanga une testimony yawatoita. Taakuenda pane imwe stage nekuti matambudziko emunhu akawanda Elizabeth anenge achimuteerera ende mamwe acho anenge ane makore akomba ekuti akuda munhu ane mwoyo murefu kuti ndichega ndimire panzvimbo imwe chete ndofamba kana ndikazvipira kuita gore, handiti ndichienda ndichibatsirwa ipapo ndione kuti handikundi here, handiti unotozoona watoyambuka watokunda, handiti but nyaya iyoyo yekuti vamwe vanhu vakatoiswa inenge kesi yekuti haakwanisi kugara panzvimbo kana 1 month chaiye achibatsirwa haakwanisi, anenge atojamba atokumwe atojamba akonzauta umwe ajamba akonzauta umwe. Saka upenyu hwako uchasvika kuchembera kana kufa ungori munhu uya wekuti hauna zororo rekufamba, unenge uchiti apa. Saka zvinhu zvakadaro hazviite ende ndo vamwe vanhu futi vane problem iyoyi iyi yekungozoti ndine chipo ini, nditori nemanjuzi ini, nditori nechakati chazobuda unotozona munhu akuti anga anopenga bosi pano munhu wekuti ndoti matauriro aya munhu akakwana
kana kuti bosi anenge akabata ichi akabata ichi akataura ichi akataura ichi akataura ichi akataura ichi but uchiona kuti munhu zvechokwadi akanga ane chipo but chipo ichi akatochiluza kudhara handiti dzatongo mhepo dzemupeperekwa dzaakutongoteerana naye idzi hapasisina chisvinu chiripo handiti dzatongo mhepo chaidzo saka hazvibatsiri zvinhu zvakadaro munhu be loyal to your gift handiti woteererawo nevanhu vacho waunenge uchifamba navo vachikubatsira teerera kuti ukanzi apa uri kudai apa mira apa waakudai uchiteedzera izvozvo yes. Kune apostle panhau dzamataura dzekuti munozotoona kuti munhu chokwadi akanga ine chipo chake chemanjusu but chakatopera nekuda kwekusagarira panzvimbo imwe chete. Pane apostle vanhu vaya vekuti munhu anogona kuzvifungira ega zvake ndini nongoti nini zvandiri kunzwa mazuva ano ndofunga ndaane chipo chemanjusu ndakangogara hangu ndega kuti ndofunga iko zvino ndakufanira kuenda kumbari ndinotsvaga mabhengos aya anopfekwa nevasikana vemanjusu vaya wotona munhu akutotanga kuzvipfekedza ega ukamubvunza kana kuti ko makazozvifambisa sei makazvigadzirisa here zvechivanhu ichi kuti inini ndinongofila kudofunga ndine manjusu shamwari dzangu dzanembotamba nadzo kuchikoro kana kungava kumabasa ndio dzinoita zvemanjusu saka ndofunga ndakatonika mukachipo kandanako kemanjusu munhu akuzvigadzirira ega tingati here vanhu ivavo vangaitwe sei naye apostle munhu anongomuka ega akutongozviti ndofunga zvandiri kunzwa nhasi zvekuti ndiri kunzwa kuda kawaini ndiri kunzwa kuda chii dai ndamboenda kumvura tingati here vanhu ivavo zvipo kana kuti munhu anenge achingofungidzirawo hake akagara zvekuda kungonziwo ane chipo chemanjusu. Right, chinhu chinoitika ndechekuti pane vamwe vanenge vainazvo kwekutanga handiti vainazvo zvipo zvavo zvinenge zvakachena handiti asi nyaya inozoitika ndeyekuti vanozozvisvibisira vega handitika zvipo zvavo through one kufamba paangonzwa pese aenda paanzwa pese adini aenda saka paari kuenda ipapo uya waari kuendera pamwe utoona utoti munhu yaane chipo chakanaka kawe chakachena hachina kuromberwa hachina kuitwa sei handiti rega nditore chipo ichi handiti ndichishandise obva atorerwa chipo checha obva aiswa mhepo dzezvikwambo zviri kunetsa munhu uya handiti obva agadzikwa paari handiti otonzenda enda unotenga izvi neizvi utenge zvinopenya zvegold utenge zvakazodai uchidai iye aritoziva kuti atopedza aisa chikwambo chake ipapo ndozvaunozoona vanhu vaya vanotanga kupengereka even mumasocial media kuti unoti munhu yakakwana ero handiti kushama kudini kuchanza varume things like that handiti right chipo chinenge chakatoenda kudhara pasisina chakatorwa through maakafamba achifunga kuti iyo nyangoti akanzwa kuti kune ari kuprofita ari pamusoro perufu vanomhanya ikoko kune ari kuprofita achimboita kunge kumbururuka vanomhanya ikoko saka chipo chinenge chakatorwa kudhara nevane uchenjeri handiti osiyirwa mweya wechikwambo paari handiti chikwambo chaya ndo chinenge chaakudhila naye chiri kushandira muridzi wacho uku handitika chichi at the same time chiri kukushandisa iwewe chichikuitisa mabasa akaipa zvekuti vanhu vanopedzisira kungoti naimi bosi mungada kutarisa kuti hakuna chipo chemanjuzu chakangofanana nezvipo zvese zvokuti chipo chakadzikama chipo chisingazviratidzi even pavanhu chipo chisina basa nekuti wazopfekei handiti kunze kwekuti macolors pamwe pane makala ekuti unogona kumarambidzwa handitika kuti kana kuti makala aya akati kana uri kupa kunamata uri pamatare haupfeki makala iwayo handitika but chipo unongopfeka handiti like an ordinary person handiti but vanhu vanoona vane maziso emweya ndo vanokwanisa kutaura kuti uyu munhu haasi an ordinary person munhu handiti but wakangopfeka like munhu wese
handiti but taakuona kuti eko zvinezvi nekuti zvinhu zviya zviyazvi iregalia yekupfeka sometimes uri pamatare acho ndo paunopfeka uchikumbirira zvauri kukumbirira handiti uchiita zvauri kuita ndo paunopfeka regalia dziya maakuona dzichingofumurwa handiti neivava vakaberekeswa mupeperekwa handiti but zvinhu zviya zviyazvi mukada kutotarisa kuti kubva kumadzisekuru edu madzimbuya edu madzitete edu zvinhu zviya zviyazvi maisamboziva kuti maitozoti musi waunenge wakagarwa maona vachizvipfekedza maiwe manhingirikini anenge achipenya wototi zvinhu zvakanaka izvi handiti kose vasingambozvipfeki handiti kunzoko zvinhu zvezve zvine pazvinongopfekerwa muchiita matare and kana ivo vasvika uri mumba nekuti hapana pavanosvika uri panenge palive yepafacebook kana whatever matiktok woti hanzi ndakatogarwa nemanjusu kune kuri kunyeba kuyakwe handiti kunyeba vanhu ndosaka mvura yaramba kunaya senge munyika munomu handiti vanhu vari kutamba nezvinhu zvakakosha zvisingasanirwa kunge zvichitambwa nazvo handiti zvinhu zviya zvinhu zvinotyisa zvinhu zvinoyera kuti zvingotaurika nevanhu vanenge vakashama vachiita mabasa akashata echipfambi euroyi eutsinye ekuba handiti wona munhu achingotaura ndine manjusu but zvinhu zvazvo hazvimbonetsi nekuti perero yavo vanhu vaya ndo inenge ichingosirisa nokuti tiri kungovaona maperero avari kuita sei avari kuita zvinozongosiririsa handiti maperero avo maparariro avo handiti zvinosiririsa nokuti vanenge vari kutamba nezvinhu zvisingatambwi nazvo handiti ka zviri nani kana usingachanzwisisi kuti kana kuti inini no handingambonzi ndine chipo inini ka because ndinonzwa kuti zvinhu kana zvemanjuzi izvi handiti zvinhu zvakadzikama zvinhu zvakadai usadzinge nyuchi isi saka saka zvinhu zvokuti munhu unosanirwa kuona wega usaripo uchipusha zvinhu zviri kunoti no behavior yangu nechipo chandiri kuklema kuti chiri mandiri hazvisi kufambidzana handiti saka kurumidza kuisa mabreak hapana ari kunonzi kuita sei kukutinha neshamu handiti mira handiti chipo ndechako ndiwe handiti ka mira wozvibvunza kuti no there's something wrong about me handiti chii chaakundipusha kuti ndibude papublic handiti the whole world ichiona body yangu handiti the whole world ndichiita mabasa akafumuka handiti rega ndimbotsvaga kana kuti kwekuenda ndimbotsvaga umumwe munhu handiti angori neutral wekuti ndikwanisa ndingoenda ndimbononzwa handiti enda unonzwa uchinotaurirwa kuti no makaiswa mhepo yakaipa mhepo inotoda kutoti igezeswe tiidzinge tidai tikumbirire chipo chenyu chidzoke because chipo kana chambotamaka chatorwa saizvozvo panotitorei time ndoda kutaurira vakawanda handiti wanofunga kuti chipo chinongoita automatic handiti kudzoka chinokumbirirwa chikumbirwa about ndofunga maximum ye5 months handiti ende iwe wacho waakuzvinyima zvinhu zvakawanda handiti zvawanga uchimboita izvozvo kushama zvemafaro mamwe ayayaya uri kupinda mumachinyi uri kupinda pai uchipinda pai panzvimbo dzisingaiti waakutombomira
waakuchinja even nemashamwari ako handiti. Saka unenge uchiti pewiki wazvipa kana 2 days dzako dzefasting handiti, uchikumbirira chipo ichocho kumboenda kugomo handiti, uchinokumbirira chipo ichocho uchidaro uchinogezeswa mazimhepo ayaya uchidii handiti, wega unotanga kuona kuti yes ndadzoka Eliza uya wepakutanga, kwete uyo anga andipfeka hanje muri kuzviona. Saka ndo zvinodikwa isa mabreak paunotanga kuona waakuita behavior iri abnormal handiti, isa mabreak pane zvese. Hakuna anombokuti kana kuti kosei mazuva ano kosei chi, but pressure idzi dziri kupanana vanhu kusocial media ndo dziri kupa kuti munhu asade kuisa mabreak, kunyangwe achitoona kuti but zvandiri kuita bhosi anenge ane vanhu vari kumutsiura handiti, zvokuti pauri kutsiurwa nevamwe vanhu paya paya wega kandopunzana wogara pasi but ndepapi pandakarasika, chii chakaitika muupenyu hwangu handiti, gara pasi uti no something is wrong handiti, rega ndigadzirise zvinhu zvangu, rega ndidai ndimbomira izvi ndidai. But unoona munhu aramba achipusha ende ndo paanenge mweya uya uchitokomba mweya uya uchikomba paari. Saka zvinhu izvozvo zviri kuitika zvokuti munhu anogona atotorerwa chipo chake maanenge afamba, mumwe maakangoenda akanolewa mahenzi chake achitotorerwa chiri mari chakanaka, akasiyirwa mhepo yezvikwambo handiti, yotanga kumutambudza, yotanga kumunetsa, zvinhu zvakachafambi zvakanaka. Kwozoitawo kutoti wakangoromba in the name of manjuzu handiti, but vakatoromba chaizvo zvekudeura ropa handiti, asi vakangozviudzwa nen'anga kuti iwewe unongozviti une manjuzu iwe kuti vanhu vabhilivha kuti ndokuri kubva mari yako handiti, asi ari munhu akatoita sei akaromba akadeura ropa handiti. Saka ndo zvimwe zvacho izvozvo zvokuti vamwe vanhu vanenge vachichema kuti kana kuti zvinhu zvangu inini but ndinonzi zvakati but zvinhu zvangu hazvisi kufamba but zvinhu zvechipo hazvimbokuudzi kuti waakutoita mari iwewe kana kuti waakutodii. Unongoona mablessings achiuya one after another handiti, mbijana unongoona apo patosunungurwa ka, apo patovhurwa dhoo kapo rakanaka, apo patodai handiti, ndo zvazvinoita zvinhu zvakachena zviri kukomborerwa naMwari nevadzimu wako handiti, zvinovhurika mbijana hazvingoti bvubvubvu. Zvinhu izvozvo ndo zvine urombwa mukati hwakanyanya hwokuti mangwana mozongoona upenyu hwevanhu ivavo huchizongoparara nenzira isina kumira zvakanaka. Tichida apostol kuti tichisvika kunopindira, pane vanhu apostol vari kunze kwenyika vanombonyanya kutifonera kuti ini ndine dambudziko randinaro, zvinhu zvangu hazvisi kufamba, nditone mapepa angu ndakatodzidza, asi kwese kwandiri kufamba kunoku ndiri kunzi ndine chipo chinofanira kunge chigadziriswa pandiri, asi nini nguva yekuti ndiuye kuZimbabwe ikoko handina, hamukwanisi here kungondigadzirira muri ikoko. Vanhu ivavo apostol vanobatsirika sei? Munokwanisa here kuvabatsira pafoni nhau dzezvipo idzi, kana kuti munhu anofanira kunge atori physically achibatsirwa nhau dzechipo chake ari panzvimbo? Right. Wakawanda Elizabeth vanhu vandabatsira vari kunze kwenyika ikoko, handiti kungopinda mudare remweya, munhu apinda mudare remweya then taakuona kuti mweya uri kuti kudii handiti pamusoro pemunhu nyeye, then ndakutotanga kumuudza zvekuti aite ari ikoko, then pane mapackages etinozotumirawo handiti nemurwisi kana FedEx kana DHL handiti tototumira munhu ndochimupa mainstructions ekuti anoita sei, anoshandisa sei handitika, kuitira kuti dzimu rake risimuke, ritange kumuvhurira zvakanaka handiti, ritange kumutungamirira kusvika paanouya kumusha. Saka ndo mashandiro andinotoita iwayo, ende ndiri kuona matestimony akawanda evanhu vari kudiaspora kuti kunyange zvinhu zvanga zvamuomera
handiti but patinotanga chete kuti tatotanga kutobatsirana ariko handiti ikoko unoona munhu akutopa matestimoni ake mabasa akuvhurika apostol zvakati zvaakuvhurika vana vangu chaiko vandakanga ndichiti shova vakuma30s kunyanya vana vakomana vakuma38 umwe 35 but not married kana handina kumbobvira ndakaona vane kana musikana kana chii unotozoona munhu akutofuna kuti apostoka mwana ari kutoroora this year ndiri nevanhu vakawanda vane vanavo vari kutoroora this year nekuroorwa this year vari diaspora vanga vatowo zvimagogodera handiti but zvichiramba saka through kuvabatsira ikoko variko zvinhu zviri kungotambanuka zvichifamba zosvikawo munhu paanozouya paground tochizongoitawo zvinodikwa kuita munhu auya paground. Apostle, mashoko enyu kupedzisira tachasana nezororo rekrisimosi tozoti ndo panowanzoitika zvinhu zvakawanda ende vazhinji vari kuti takapotswa muna November tinogona kuzongobatwa zvakare muna December. Mashoko enyu apostle ekuti vanhu vagare vaine chenjedzo kana kuti vagare vakachengetedzwa. Kune vamwe apostle vanongoti tozongozviona crossover mungati zvemudzimu haiwa ndezvekare izvi vasingazivi kuti aiwa paunozoenda kucrossover chinenge chakakuchengetedza pese apa ndimwari nemudzimu. Usati waenda kunoona papa, usati waenda kunoona ana mufundisi, usati waenda kupi kunoita izvozvo zvemacrossover nezvekuyembukira gore rinouya. Mashoko enyu apostle amungade kusiyira mhuri yeZimbabwe ichizosangana zvakare gore rinouya kana mwari achitendera ndekuti kudii? Right. Inini ndoda kungotaura ndichiti kuvanhu vanofamba nemweya handiti vanonzwisisa zvemweya izvi handiti ndonguva yacho inoi yekutonge muchitogadzirira for 2025 handiti kuona kuti mapinda mumatare maudzwa gore renyu ra2025 kuti rakamira sei, waudzwa mafambiro aunosanirwa kuita 2025, waitirwa matare ako a2025. Rega kumirira kuti handozoti pa new year ndozoti chi ita iko zvinezvi mbotangirawo muvengi wako kwete kuti pese unogara uri wekumashure chete wakuda kugadzirisa zvawatoroyiwa kokumboenda mberi kuitira kuti varoyi vaya pavanoita zvavanoita zvinenge patowo nebridge kudara hapachakwanisi kupindika. Unogona kuzongona tumasendwa kuti pati pane mhepo yange yada kusimuka pata yeshaya basa nekuti iwewe wakatoita matara ako ukaita sei ukapedza handiti. Saka ndo zvinhu zvandoda kukurudzira vanhu izvi kuti gadzirisai matara enyu iko zvinezvi handiti musamirire kuti January ndo petinozodai iko zvinotatowo muna January macho handiti hapasina kana nguva. Gara waenda ahead of your enemies handiti because iko zvinezvi vanenge wakatomirira kuti vari kuuya December handiti zvavari kuuya muChristmas rega chinenge chakachaya pavanodzokera. Saka vechigara wazvivhara zvese izvozvo zvivhare handiti kozoti imwe nyaya yatatisirire pamashure tichitaura nyaya iyoyi yezvipo kueloya uko zvipo. Ndine family ikapo handiti vanhu vakagara ku UK for 25 years handiti but pawanga wakuprepare kuti kudzoka handiti waiudza hama neshamwari takudzoka mhepo yakavatangira variko tamuna kwamunoenda handiti because pavaitumira zvinhu wakanga wachiti hama dzichengetedze zvinhu handiti neshamwari dzichengetedze zvinhu zvavo handiti hama neshamwari wanga wakuchiva zvinhu zvipi izvozvo handiti. Saka murume ndiye akazoshingirira kuti inene zvinhu zvaitika izvi rega ndimhanye kuZimbabwe, rega ndimbonoona apostle avo ndinogara ndichiona kuYouTube ndo kuuya wakauya wakapinda mudare wakaudzwa nemweya zvese kuti aiwa uko mira hakuchaiti kuti munge muchigara muri vanhu mune zvipo zviri mamuri imimi nemudzimai wenyu. Saka zvato ingadai makatodzoka kudhara handiti asi nenyaya yekuti pamwe kuda makamusinga
musingafambiriwo nyaya dzenyu musingakonza kuti musingadii, but zvekuti muchadzokera kunogara hazvichaiti. Chitochitanga kutogadzirisa upenyu hwenyu. Munhu kuti zvinozvi tisina mari, zvinzvo zvakasunga, tine matraka haasi kufamba, tine chii. Mweya ukauti aiwa zvinonaka. Handiti imimi ngatipinde mumatare tidai. Ndoda kutaura pakuweloyawo pachipo chako. Handiti vakateedza zvese matare avo. Handiti vakapedza, mudzimai wavo akazouya October. Handiti akasvikupindawo mumatare. Handiti vakapedza, zvinhu zvakatanga kuvhurika. Handiti 1-1 havana kumhanya kuti dai zvese zvonga zvati bhabhabhabha. Handiti mbijana iko zvinezvi. I think iyo next year muchawaona wachipa mamwe matestimony futi. Vane mamwe awakatopa ekuvhurika kwezvinhu zvavo. Handiti izvozvizvi vakadzokera. Handiti kuti waende wachinopeka, wachishipa zvimwe zvinhu zvavo, handiti vanhu vanga vane imba ikoko, imba yavo yatoo pakutengesa. Handiti kuti vaakudzoka kuno. Handiti by January vanenge vaakunoko nemudzimai wavo. Nekunyaya yekuweloyawo. Handiti takatanga kufamba nawo matare. Wakauya munani? Wakauya muna May. Handiti May tikatanga kufamba tichifamba mudzimai akazouya. Handiti October iwo wakambodzokera end of June. Handiti wakanodzoka mudzimai akazouya muna October. Handiti wachiteedza asi kuzvino yakapo yamhuri yakufara. Vana vacho vari kuvhura makambani. Handiti vakanga vari ikoko vari kudzoka vari kuvhura zvimakambani zvavo kuti dhedhi isusu chi tosanwa kuteedza tsoka dzenyu. Handiti muri kuzviona. Saka kuweloyawo kuchipo chako uchiteedzera zvachiri kuda zvine maresults akanaka mangwana. Nokuti unogona kumbotambura nhasi, zvinogona kumbooma nhasi, but ukaramba wakashinga because hakusi kuromba. Iwe uri kuvimba nekuti Mwari wangu, vadzimu vangu, ndinozoti hamundisiyi ndega. Handiti uchifamba newe uchigonera. Handiti mweya waMwari uchigonera midzimu yako zvakare. Handiti unozoona zvinhu zvotanga kuvhurika. Wani chatovhurika, icho chavhurika, dhoo iro ravhurwa. Saka ndoda ngoti vanhu wachizoona testimony iyoyi yekapo iyoyi, vanhu vadzidze kuti kuweloyawo kuchipo chako kwakanaka zvikuru, kunombotanga kuchirwadza. Handiti but unoshinga inguva chete. Unozongoona ende kana zvinhu zvako zvaakuvhurika, vanhu vanenge votokuti wakaromba iwe usina. Nekuti hapana paunenge ucharegerwa uchifa nenzara. Paunongoda kuti apa panenge pada kuti sungei, unotoona apo pavhurika. Apa pada kuti sungei, apo pavhurika. Nekuti unenge wakarima ukagosakura, ukasakurira chipo chako, unenge wapa nguva yekukohwa chete. Yes. Tinotenda Apostle, ndofunga mimwe mibvunzo yese yapindurika. Ende vanhu vachabatsirika zvakare mufestive season imomo kuti vanofanira kuzvifambisa sei, vanofanira kutangira vavengi vavo, nekuti tinozongoti tozozviona musi wa1 wacho kana wasvika tarara tiri kuchechi, isi takatotangirwa kare. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, hanzi naApostle Mwanalita, chimbotangirawo muvengi wako zvichida une chipo chausati wagona kuidentifya kuti ndine chipo chemajuzi here, ndine chipo chekuprofita here, ndine chipo chekurota here. Hausati waziva chipo chako, asi vari kuti usati waziva kudaro, munhu wese imbotangirawo muvengi wako egore rinouya. Chimbotangai kuuya matare iko zvino takigadzirira 2025 kuti paunozonopinda muvengi anenge asara 2024. Vari kuti ivo kune hama dzedu dziri kunze kwenyika dziri diaspora, hausiriwo mukana wekuti musaririre. Ndinokwanisa zvakare kutokubatsira kana ukakwanisa kuidentify chipo chako kuti aiwa ndine chipo chakadai. Vanokubatsira pafoni ipapo vokuudza zvekuita kuti woita sei panhau dzechipo chako kuti chienderere mberi. Hanzi musangotore zvipo zvisiri zvenyu, ngofunga wakagara kuti ndofunga ndine chipo
chipo chakadai, kana wabatsirwa wane chipo ichocho hanzi chimira kupengereka, chiteedza maprocedures aunenge uchiudzwa kuitira kuti chipo ichocho vadzimu naMwari vasachitore, urambe uine chipo ichocho uchibatsirana pamwe chete nedzinza, pamwe chete nevanhu vanenge vaine matambudziko. Tisangana zvakare pamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, tichiti chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.